Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvakare nemamwe messages tichingoti mangwanani akanaka muri yeZimbabwe kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika mava kutoti follower here kupage redu riya our couples page iro ratakagadzira ririko kuFacebook. Picture ndiroro iro ramuri kuona pamascreen enyu, zvekare link ririmo mucomment section. Thank you to those that have followed and tiri kuitawo follow for follow kune avo vanoti follower vane mapages avo nesu tiri kuva follower so that we can be able to grow together. Thank you for your support. Chingoti pushai tipinde mu 10,000. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamera sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano ndikutodawo kutoti vedare renyu vange vachinzwa, vange vachindibatsira, but above it all ndikuda kuti munge muchizviziva kuti kunzo uko kune vanhu vakatoromba zvekutodaro ende unokwanisa kutofambidzana nemunhu akaromba usingatozvizivi kuti munhu wauri kufambidzana naye akaromba. Izvi zvakaitika mukomanache, it was last year. Ndainge ndisingatombofungidziri kuti ndingazosvikawo pakupinda murudo nemunhu akaromba ende munhu wacho ozotoedza kutoda kutondiuraya. So what happened is that ndakabva muJoburg ndichifambira umwe murume uyu ainge ari wekuZimbabwe, ainge achigara muVenda. Saka takabva tachizotanga kugara tose muVenda imomo, asi ndakaona kuti zvaainge akandiudza nezvainge zviri paground zvainge zvakatosiyana zvachose. What I found on the ground mukoma haya ainge ari mahwani chaiwo. Ainge akandiudza kuti iye anoshandira umwe murungu and anopiwa mari yakati one day, but ndichinosvikako kuVenda I then discovered kuti ainge achitogarawo pamba apo paainge asingatobhadhari rent uye zvekare aingoita zvekupota achiclean apo pamba ipapo ndokubhadhara rent kwaainge achiita. Saka ndakaona kuti nhamo yacho it was too much. Apa mari ekuti ndinge ndichidzoka kuJoburg, apa kuJoburg kwacho ndainge ndakatotiza munhu wandainge ndakatogarawo naye kwemakore akati one day, nekuda kwekuti ainge asina zvaainge achitaura pamusoro kuti ainge achazonondibvisirawo mari rini. Ndakabva ndachizomutiza ndikati handingarambika ndichingochaisiwa mapoto munomu muSouth Africa. Uyu zvaari kutaura nyaya yekuti kana kuri kunzi ndikauya ndikagara naye kana akawana kamari nekukasika obva aenda kunondibvisirawo tsvakirai kuno. Ndakati ndo zvandainge ndichida izvozvo, ndokubva ndachizoenda kuVenda ndikatanga kugara naye, but handina kugutsikana neupenyu hwaainge achirarama. Ini zvenhamo handina kuzvijaira, nhamo ndinoiteta zvisingaite. Saka ndakabva ndachizotanga kungotsvakawo vanhu paFacebook. Ndakapinda mune rimwe group remaVenda. Saka ndapindamo mugrupu iroro remaVenda ndo pandakangoisawo picture, but handina kuisa picture rangu chairo. Ndainge ndichitya kuti kana ndikaisa riri picture rangu rechokwadi zvimwe kuda ndinokwanisa kana kuzozivikanwa nevekuziva. Saka ndakangoitawo picture rekungo screenshota reumwe munhu mukadzi wandainge ndisingatombozivi, ndokubva ndatongotaurawo location kwandainge ndiri. Varume vakawanda vakatanga kuuya kuna admin ndokubva achizondipa mafone numbers. Saka ndakatanga kutaura nevarume vakasiyana siyana. Saka pavarume vose avo vandainge ndichitaura navo akazotora moyo wangu uye zvekare nekuda kweupfumi hwake uhwo hwaainge ainahwo, ainge ari umwe muVenda. Ndakaona kuti baba ivavo vairatidza kuti vainge vaine rudo uye zvekare vaiva vaine mari ende vachigara muLouis Trichardt. Takataura tose kuda kwevhiki rose, vakati vainge vachida kundiona apa inini ndainge ndichigara muThoya ndokubva ndachizovaudza kuti it is fine. Vakati vainge vachida kuuya kuzoona pandainge ndichigara kuti ndinge ndichivaudza manje kuti ndainge ndichigara nemurume ndainge ndisingadi
nekuti vaizofungidzira kuti zvimwe kuda ndiri chifeve. Saka ndakavaudza kuti no, tinokwanisa kusangana ikoko kuLouis. Ndokubva vanditi iripo, vakandiitira e-wallet, ndokuenda ndikanotora mari ndikaviga mari iyoyo. Murume wangu akazoti aenda kunoita peace job kuMessina, ndopandakamuudza kuti ndainge ndiine zvinhu zvandainge ndichida kunotenga muLouis Trichardt. Ndokubva ndachizoenda kuLouis, ndobva ndachizonosangana navo baba ava. Vakanditora vakandiudza kuti ivo vainge vaine lodge yavo, saka vainge vachida kuti tinge tichiendako kulodge. Apa vainge vakambonditi tichaenda tonorara tose kumba kwavo. Ndikati iripo. Apa ndainge ndichizviziva kuti murume wangu achatonoita more than 2 weeks ariko kuMessina ikoko achishandako. Saka patakati tava kuda kuenda kumba kwavo, ndopa vakabva vachizochinja moyo, vakati no, handei kulodge kwangu, ndoda kunokurakidza basa randinoita. Takasvika kuLodge kuya mukomana achipalodge apa paisamboita kunge palodge, paingoita sekunge pamba, but pari pamba pekuti hapachagari vanhu, uye zvekare imba yacho yainge iine marooms ainge akawandisa zvekuti yainge ichityisa. Vakandiudza kuti imba iyi yainge yakavakwa nevarungu, hanzi kuma 18 something. Yaityisa kani imba iyoyo. Apa yainge yakazara nemastatues all over evarungu neimwe design iya furniture yekudharadhara. Saka vakabva vachizoenda neni kune imwe room, vakanditora mukomana, even though pa reception painge paine umwe musikana uyo ainge aripo. Saka vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kuroom, ndokubva vanondisiya kuroom yainge iri kwekupedzisira. Apa mamwe maroom ainge asingatobatidziki malight, uye zvekare nepassage apa ugoti zipassage racho rainge rakakura sei apa risingabatidziki malights acho. Vakati zvimwe kuda ainge akatsva malight acho iwawo. Saka mukomanashi ndakati ndapinda murumu yamuya, ndakatanga kunzwa hana yangu ichirova. Handizivi kuti chii chakaitika, but ndakangoona vision. Ndakaona panze pakamira munhu ainge akabata bhemba, because maketeni ndainge ndakavhura. Munhu uyu ainge akabata bhemba, mukoma akandidongorera, but it was like a vision. Ndopa ndakatongozviudza kuti panapa ndiri kufanira kuti ndinge ndichitotiza. Ndakapoya nepahwindo mukomanashi. Saka ndakati ndichida kudzokera kuti ndinge ndichinotora handbag yangu, because ipapo chandakangokwanisa kungotora passport iyo yandainge ndaburitsa muhandbag, ndikagadzika foni pamusoro pepassport. Ndo zveka zvandakakwanisa kubuda nazvo panguva yacho iyoyo, because vision randakaona rakandivhundutsa, rakandityisa. Ndichingonopoya mukomanashi, ndipo pandakaona varume 6 vakapinda murumu imomo, vose vainge vari mavhenda mukomanashi. Apa vainge vakatobata pfuti, vakatanga kunditsvaka mukoma. Ndopa vakaona kuti windo rainge rakavhurika. Ndakamhanya nemumaruva, because pamba ipapo panotoita sekunge pasingagari vanhu, saka pakangozara maziheji. Ndakapotsa ndatsika nyoka. Handina kana kukwanisa kuscreama kana kuita sei, ndichitya kuti vanhu ava vanokwanisa kuzondiona. Apa zuva rainge rava kutovira. Saka ivo pavakazobuda panze, inino ndainge ndatova kunze kweyard. Imwe kombi yakangoti ichingomira, ndichitongojambiramo mukombi imomo. Ndainge ndisina kana cent. Driver iye yemukoma akazotonditorera advantage, because ndakati andibvunza kuti mari chibhadhara mari. Ndikabva ndamuudza zvainge zvaitika. Akabva anditi saka hausi safe, tichatoenda tose kumba kwangu. Haana kunge akandiudza kuti ainge asina mukadzi, so akazoti achaisa, ainge achigarawo muThohoyandou. Tasvika muThohoyandou, pandakada kuti ndige ndichimuudza kuti no, zvatava kunoku chindiburutsa, ndinokwanisa kufamba hangu netsoka. Akanditi no, hausi safe, handei kumba kwangu. Tasvika kumba kwake, ndaifungidzira kutoti zvimwe kuda ane mukadzi ainge achigara naamai vake. Ndokubva aenda neni kurumu kwake, kwava kutokiya door. Akarara
neni usiku hwose pasina kana kumboshandisirana butiro. Zvose izvi zvaitika mukoma. Murume wandainge ndichigara naye akazoti adzoka achibva kuMessina ndokubva ndamubira mari yose iyo yainge ainayo. Ndakamubira mari yainge ichikwana iyo kuita 3000 ndo yandakazoshandisa kudzoka kuJoburg. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kana murume wandava kugara naye pari zvino haatozvizivi kuti izvi ndo zvakaitika kuzosvika tichizonosangana pandainge ndiri padesperation, because takatokwira same kombi apo patakauya kunoku kuJoburg. Ndiyo secret yangu yandisingambofi ndakashare naye. Kunzoko vanhu vakaromba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Asi ya pakaipa ndakavabvunza vanzvadzi vedu ava kuti why so many relationships in a very short period of time. Ivo vakangoti inamo mukomanashi kumove from one relationship to another. Unenge uchitodawo kuti unge uchitovakawo musha, but namo ndo inozokonzeresa kuti usakwanisa kuti unge uchiwana munhu wekuti anokwanisa kuzokuroora. Anzi mujoni varume havasi kuroora, vanenge vachingoda munhu wekungochaisana naye mapoto. Ngatitaurei navo mucomment section. Ivo vari kuti past yakadai, is it necessary kuti ndinge ndichiudza murume wandava kugara naye? Nekuti vanoti anzi dzimwe nguva ndinopota ndichivhumuka nekuda kwezvinhu zvakaitika. Anzi dzimwe nguva ndinokwanisa kutovhumuka zvekutomhanya ndotonotora banga ndichifungidzira kuti maybe iye ari kuda kutondikuvadza. Saka anzi ndo zvimwe izvozvo zvavari kuda kubvunza kubva kwamuri vedare kuti is it necessary kuti vange vachiudza murume wavagere naye kuti ndo zvimwe zvinokonzeresa izvi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndikuda kukuudzaiwo izvo zvakaitika ndichizosvika pakuita mari. Ndiri munhu ane makombi, ndine fleet yemakombi, uye zvekare ndiri kutarisira kuti after makore 2 kana kuti 3 ndoda kuti ndinge ndichizotanga kuitawo zvemabhazi uye zvekare nezvemamaini. Saka ndisati ndaita mari mukomanashi takatongokurawo tiri vanhu vainge vachitongotambudzika. Saka ndakazoti ndapedza kunyora form 4 ndipo pandakabva ndachizoti rimwe zuva apo pandainge ndatorwa nabanguru. Banguru vangu ava vainge vari munhu ainge aine mari, but vainge vaine utsinye. Kunze kwekuti vange vachindisiya kuti ndinge ndichishanda kugaraji kwavo, vakasarudza kunditora ndokubva vachizondiendesa kumusha. Vakanditi ndinge ndichishanda semufudzi wavo wemombe. Banguru vangu vainge vaine misha yavo 2, vainge vakavaka zvekare kumusha kwemudzimai wavo amai guru, uko kwandakazotanga kugara ikoko. Saka ndichigarako mukomanashi ndaishungurudzika zvisingaite nekuda kwekuti ndainge ndichibatwa rafu. Amai guru vainge vakandivenga, nechavainge vakandivengera ndainge ndisingatombozivi, vainge vasingatombondifariri zvachose. Saka dzimwe nguva ndaikwanisa kutonyimwa zvokudya, ende yaiti kana yava month end kuti ndinge ndichibhadharwa, ivo amai guru vaikwanisa kungoti mwana hamufaniri kuti munge muchimupa mari yake yepay. Zvinova zvainge zvichindirwadza. Saka nerimwe zuva ndakati ndarasa mombe, ndakabva ndachizorohwa nevamwe vakomana avo vandainge ndichishanda navo. Vakabva vati uri kuda kutitukisana nabanguru vako, enda unodzitsvaka mombe idzodzo. Saka ndakadzokera kumafuro ndikatanga kudzitsvaka. Mombe dzandainge ndarasa musi iwoyo dzainge dziri 3, ndokubva ndachizodziwana ndikatanga kufamba ndichidzoka kumba. Ndakati ndava kuda kusvika padhuze nepamba, ndopa ndakabva ndachizoona rimwe bag rainge riri leather
riri rebrown but rainge risina kunyanya kukura zvaro, saka ndakarinhonga bhegi iri. Ndarinhonga kudaro ndopandakaona kuti mubhegi mainge muine mari yainge irimo ainge ari ma-US dollars. Ndakabva ndachizotora ma-US dollars aya bhegi ndokubva ndachizorirasa, ndikati kana ndikazoonekwa ndiinaro vanhu vanozozviziva kuti ndini ndanhonga bhegi uye zvekare nemari yacho. Saka ndakabva ndachizotanga kutina mombe dzangu ndakadzitina. Pandakadzitina mukomanashi ndakadzitina neimwe direction kuitira kuti vanhu vandainge ndichazosangana navo kana vakazonzwa zvichinzi kune munhu akarasa bhegi rake remari vasazoti vakasangana neni. Ndakasvika kumba ndikaviga mari yangu, ndakaita mari yekusonerera mugumbeze rangu, ndakatobvarura rimwe 2-in-1 rangu rainge rakatosakara ndokubva ndachizosonerera mari yacho iyoyo imomo. Ndainge ndisingatozivi kuti ndainge ndichazoita sei nayo mari yacho iyoyo. Saka after ndabva mukuita zvose izvi mukomanashi, ndikangoti after papera mazuva 2 ndipo apo pandakabva ndachizoona bhegi. Ndakati ndakarara ndiri kumafuro, pandakapepuka ndakaona kuti ndainge ndakabata bhegi iroro maoko mangu, zvinova zviri zvinhu zvakatondishamisa kuti ko bhegi iri zvandakarirasa. But ndakarota mumwe murume uyo akauya kwandiri akasvika akanditambidza bhegi ndokubva anditi bhegi rako iri chikomana. Pandakamuka ndokubva ndaona kuti ndainge ndakatoribata bhegi, then ndokubva ndachizorirasa zvekare. Ndakaita rekunokanda mune rimwe tsime randainge ndichitoziva kuti tsime iroro rainge risingachashandi. Ende pandakakanda bhegi iroro mukomanashi, ndakanzwa munhu ainge akamira kumashure kwangu achitanga kuseka. Ndokubva ndachizodzokera kumba. Mari iyaiya yairamba ichingowedzera ichingowanda zvekuti ndainge ndisingachazivi kuti ndoita sei nayo. Ndipo pandakabva ndachizotiza kumusha, ndakabva ndachizoudza imwe friend yangu ainge ari wechikuru, ndikamuudza zvose izvo zvainge zvakaitika. Akabva ati ngatigare tose mupfana. Takabva tachizobuda muHarare ndokubva tachizotanga kugara muGweru. Mari yedu yairamba ichingowanda sezvo iye ainge ari iye munhu mukuru kwandiri. Ndiye akakwanisa kuti tinge tichizotenga kombi yedu yekutanga. Tikatanga kufamba nekombi taikwanisa kuswera zvedu takarenga tichiziva kuti tine mari yedu. Bhegi iri rakaramba richingodzoka kwatiri, saka iye akabva achizoda kuzonoita hundyire ndokubva achizoba bhegi. Akazobuda muGweru kwava kudzokera muHarare ndokubva achizoita accident musi uyo waakatenga imwe motikari yake Isuzu double cab KB. Akangoti achingobva kudealership ndokutoita accident, akaita head on negonyeti ndokufira pasport. Pandakanzwa nyaya iyi ndakatanga kuchema, asi ndakati at least sezvo kombi ichiri mumaoko angu ende painge paine patainge takanyorerana pasi, ndikati kunyangwe iri muzita make ndinokwanisa kuzoendawo ndonotaura nehama dzake. Saka ndichiri pakati pekufunga kudaro kuti saka bhegi remari kana atoita accident obvious vanhu vachariona ende vachatoritora. But chakandishamisa mukomana ndechekuti ndakati ndakarara mukombi, pandakamuka ndopandakaona padashboard painge pakazara nemari. Ndakati ndava kuenda kuHarare ndava kuda kuudza maparents angu kuti ndo zvainge zvichiitika izvi kwandiri, ndokusaka ndainge ndichikwanisa kuvachengeta ndichivatumidzira mari. Ndainge ndakanhonga bhegi rinondipa mari isingaperi. Ndakaona umwe mukadzi uyo ainge akamira kumberi kwerodhi, ndokubva ndachizomuona apinda mukombi akatogara kusiti rainge riri kuseri kwadriver seat. Akanditi usaenda kuHarare tena izvezvi udzokere kuGweru, ndoda kuti unge uchizowana. Kana wawana mukadzi iyeye kana wamuroora ndoda kuti unge uchizomuramba. Ndakabva ndachizodzokera kuGweru. Ndainge ndakaudzwa nemukadzi iyeyo kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizowana mudzimai wechidiki asina kumbogara akaita mwana. Ndokubva ndachizonoroora umwe musikana uyo wandainge
ndichidanana naye ainge atori form 2 panguva yacho iyoyo. Maparents ake vakafara, handina kumbogara ndakagara naye even though takarara tose. Saka akazofa, akangotanga kurwara, vakatotanga kutonetsana pahukama nekuti vainge vachitofungidzira kuti zvimwe kuda pahukama painge paine uyo ainge akaroya mwana nekuda kwekuti ainge akabvisirwa mari zvikafadza vanhu vose. Asi mukadzi uyo ainge akanyuka mukombi ndiye ainge akandiudza kuti ari kuda ropa. Saka ipapo handina kunge ndakaziva kutoti hwainge hwatova urombwa uhwo hwandainge ndava nahwo. Ndakagara mugweru, amai vangu vakatanga kurwara, mukomana chendigeremo mugweru kusvika vachizonofa, ndichingoudza hama dzangu kuti ndainge ndisina mari yekuti ndinge ndichikwanisa kuuya muHarare, nekuti pose pandainge ndichida kusimudza motikari kuti ndinge ndichienda kuHarare ndaiona munhu aimira kumberi kwangu obva ati kwandiri, watoshinga here kuti unge uchienda kuHarare, nekuti kana washinga kuenda kuHarare uri kuzoita accident ende uchafira passport. Amai vangu vakarwara vakasvika pakufa. Amai vangu vakavigwa ndisipo, sezvo mukadzi uyo anopota achibudamo mubhegi ainge achindiudza kuti usaenda. Akanditi panovigwa amai vako handidi kuti ndinge ndichikuona, because kana ndikakuona uripo panovigwa amai vako ndiri kuzotanga kukupengesa. Saka pandakaona zvose zvinhu izvi zvava kuitika, I then started to panic. Handidi kukunyeperai mukomanashe, ndichipanika kudaro ndipo pandakabva ndachizotanga kuenda kumasowe. Asi pasowe roga roga apo pandainge ndichinda, muprofita anenge achida kundibatsira aitondiudza kuti I'm very sorry but madzibaba handikwanise kuti ndinge ndichikubatsirai nekuti makatakura kurema, handidi kufa, vana vangu vachiri vana vadiki. Ndakaenda mumaprofita akasiyana siyana mugweru, handione sekunge mune vanhu vanobatsira, nekuti dai vainge varimo ndingadai ndakabetserwa inini, because pane pamwe pandakatomboenda ndiine bhegi rangu rakazara nemari, ndikatoratidza umwe womuprofita ndikamuudza kuti ndonyaya yenge iripo, kana achida taikwanisa kugoverana mari iyoyo. But akatomboedza, akarohwa nezvinhu. Ndakatarisa mukoma akatanga kugwina. Ndikanzwa mukadzi wacho achiti ibvai pano. Ndakangoti ndichingobuda gedhi ndokubva atoita right. Akasvika pakuzvimesa kuzviitira murume iyeye. Saka ndakabva ndachizotanga kuenda kuchechi. Ndainge ndava kuenda kuPentecostal nekuti ndakati through Holy Ghost fire zvinhu izvi zvandakanonga zvava kundishandisa kunyange ndisingazvidi zvinokwanisa kuzogadzirisika zvodzokera kumuridzi wazvo. Ndakatendeuka ndikatanga kunamata, asi ndaitoti makuseni paya ndichitogadzirira ndichitoenda kuchechi. Mukomanashe zvinhu zvangu zvaitotanga kutondiseka. Ndaitonzwa vakadzi vaviri vachiseka vachinditi kwauri kuenda ikoko hauna kana help yauri kuzowana. Ndakazotanga kurwara zvainge zviri very serious. Saka zvakazondiudza kuti tava kuda kuti tinge tichigadzira imwe mhiko newe. Mhiko yatikuda kuti tinge tichigadzira newe imhiko yekuti tiri kuda kuti unge uchitsvaka musikana ane 7 years waucharara naye. Ndakashamisika ndikati zvinhu zvakadaro zvinosungisa zvikanditi kana uchida kurarama ndizvo zvauchaita. Mukomanashe, ndinoda kungoudza vanhu kunzoko kuti musati kana mawana munhu ane mari mobva matotanga kutofila comfortable nevana venyu, nekuti hamuzivi zvinangwa zvevanhu. Chechi imomo mukoma vanhu vakatanga kundifarira because ndainge ndiine mari. Ndakangosvikira nawo neproject yekuti kwainge kuchida kutengerwa vamwe pastor vainge vachigaramo mugweru, saka vainge vasina motikari. Saka kwainge kuchiitwa madonation. Ndakaita donation mukomanashe. Ndingangoti vamwe vemuchechi vakazongopledja mari 500 but imwe yacho yose ndini ndakaita donation yekuvatengera motikari apa ndainge ndichiri mutendi mutsva. Saka vanhu vakatanga kundifarira muchechi nekuti ndainge ndichiziva zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita.
ndakabva ndachizozviendesa kusunday school ndichiita sekunge ndinofarira kutamba nevana chaizvo, nekuti ndainge ndichiziva zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita. Every day ndaichema ndichikumbira kuti zvinhu zvangu zvisazonditendedza kuti ndinge ndichirara nemwana ane 7 years. Zvakabva zvachizoti kwandiri, takunzwira tsitsi zvatava kuita. Mwana ane 7 years ari mwana musikana uchamutora ende unofanira kuti ange achizonanzva sikarudzi yako kamwe chete. Kana zvaita saizvozvo tichakupa upenyu hwako back, nekuti ipapo zvainge zvava ndiudza kuti ndainge ndatosara nemwedzi mishomanana kuti ndinge ndichirarama. Saka ndakabva ndachizobvuma mukomanashi. Nerimwe zuva tiriko kuchechi paiva paine umwe musikana, kasikana aka kaindifarira chaizvo, kainge kachida mari. Ndaigara ndichingokatengera ma-ice cream nezvakasiyana siyana zvaitengeswapo pacheche ipapo. Zvakaitika handichataure hangu, asi handina kurara naye. Saka ndakabva ndachizodzokera kumba kwangu. Mukoma ndakaita mazuva akawanda ndichingochema ndisingakwanisi kudya. Kana mukanzwa vanhu vachiti satanism neurombwa zvakangofanana, urombwa isatanism nekuda kwezvinhu izvo zvandakaita mukoma, mwana mudiki kudaro kumunanzvisa sikarudzi. Saka ndadzokera kumba ndopa zvakabva zvachizondiudza kuti now ndainge ndava free kuti ndinge ndichikwanisa kunoona baba vangu kuHarare. Ndakasimudza motikari ndokubva ndachizoenda kuHarare. From there on ndikubva ndachizotenga imba. Saka muGweru ndine imba, uye zvekare muno muHarare ndine imba. Bhegi iri randakanhonga handitozivi muridzi waro, asi mubhegi umo mune zvikwambo 3. Saka zvikwambo izvi hazvidi kuda kundijekesera chaizvo. Ndokusaka muchiona nyaya yangu kana neniwo ichitondiconfusa dzimwe nguva kana ndikatanga kufunga nezvazvo, because hazvisi kuda kundiudza kuti izvo mazita azvo zvinombonzi vanaani. Nekuti kana ndikaenda n'anga dzose dzinoedza kuda kuhaka mweya yezvikwambo zvacho izvo zvizvi zvinogara mubhegi, asi n'anga dzinotadza. Kunyangwe zvikauya zvikanzi taurai mazita, zvinoramba kutotanga kutoseka. Saka izvo zvinoita sekunge vanhu vakapondwa. Vanhu ava 3 vakapondwa ende vainge vasina ukama. Ropa ravo pavakapondwa rakadeuka, hanzi rakachingidzirwa mubhegi imomo. Saka vanogaramo mubhegi. Nditori nerimwe zuva bhegi iri pandakamborivhura nekuti ndainge ndichida mari, ndakaona musina mari, asi ndakaona muine misoro yevanhu 3, vakadzi 2 uye zvekare nemurume umwe chete. Saka ndo zvikwambo zvacho izvozvo. Handizivi kuti zvikwambo izvi zvakaita zvekurasirirwa here kana kuti warapendi. Nanhasi uno ndichiri naro bhegi iri. Kuda kutorirasa ndinotoda, but mukomanashi sezvandakuudzai kuti kana ndikarirasa ndinozongoona radzoka zvekare kwandiri, ende rinondiitisa zvimwe zvinhu zvandinenge ndisingadi kuti ndinge ndichiita. Kunyangwe hangu ndakazoita vana nevakadzi vakati one day zvinhu izvi ndo zvakatondiudza kuti unotofanira kutoti unge uchitoita vana vakawanda, kuitirawo kuti kana tava kunzwa nyota tinge tichizowana ropa rekuti tinge tichizonwa. Nekuti imimi matova sababa vedu hatidi kuti munge muchizofa, nekuti kurarama kwenyu ndokurarama kweduwo. Ndizvo zvazvinondiudza. Chandiudza pano mukomanashi, ndiri kutsvakawo Pentecostal muno muZimbabwe inganzi ndiyo yasara ichiri nehumwari mairi, because so far ndaenda kumaprofits akasiyana siyana. Ndakatombobhadhara vamwe prophet $8,000. Chakandishamisa mukomanashi ndechekuti muprofita wekuGweru uyo ainge akachiva mari akatadza kuigamuchira mari iyoyo achizonorohwa nezvinhu. But prophet, kwandakaenda kwaprofeti vakandichaja $8,000 kuti vange vachizoparadza bhegi nezvikwambo zvacho zvinogara mubhegi. Saka ndainge ndichida kuona reaction apo pandakavapa bhegi mukomanashi.
vakatoribata bhegi. Pandakavapa mari vakatotora mari vakatopa umwe murume uyo watainge tiinaye, nekuti takasangana kuhotel hapana kana chakamboitika kwavari. Saka ndaifungidzira kuti ndichaita right, but mari yangu yakangoendera mahara. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi prophet vakatotora mari zvakanaka 8,000 US dollars, but hanzi zvikwambo zvakangodzoka kwandiri. Zvimwe kuda prophet ivavo maybe vane zvavo zvavanoshandisa zviri very powerful. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe. Hanzi ndiri kutsvakawo church, a Pentecostal church muHarare, nekuti kana ndikaenda ikoko ndinokwanisa kunosangana naMwari. So you can write the church that you go to in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumberawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri munhu anogara aine depression. Handizivi kuti murume wangu ndomuudza here. Murume wangu munhu ane mari, achiti aite sei. Ndinoshanda a very good job muno muSouth Africa. Tose tine mapapers emuno muSouth Africa, but ndinongonzwa kuda kungozviuraya. Handina kana reason. Handizivi kuti idhimoni here kana kuti chii chiri kuitika pandiri. Please assist me. Uye zvekare mukumbire vedare renyu kuti vange vachizova very sensitive kwandiri, because any little thing can trigger my emotions ekuti ndinge ndichinzwa kuda kuzviuraya. Apa ndine vana, ndinoti kana ndikatarisa vana vangu ndinotanga kuchema, because ndinotanga kuzvibvunza kuti saka vana vangu kana kuri kunzi ndikazviuraya chii chichazoitika kwavari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndinonzwa sekunge pane vanhu vanongouya vondifukidza gumbeze reblack. Pakaipa. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Chiziviso kune avo vane maFacebook. Anyone ane Facebook, kunyangwe usiri active pa Facebook, just go and follow us. Tikwanise kuwedzera numbers, tikwanise kupindawo mu 10,000 as we are doing content for you, me and my wife. Picture ndiro ramuri kuona iro riripo pama screen enyu. Saka help us to reach 10,000 followers. Kunyangwe musingashandisi Facebook, you just go and you follow us and mongosiya yenyu zvakadaro. But to those that are active on Facebook, tinokumbirawo kuti kana mukasanganawo netuma reels twatinenge taita, you just share. Kunyangwe muine mapage enyu, you just share even on your pages. Zvinozotibatsira zvekare for engagement. So we are asking for your following. Link ririmo mu comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.